tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Kukwasai mose mukati menguva dzino muzita ratenzi namuponesi wedu Jesu Kristu, amen. Faro wangu kusangana nemwi panguva yekudzidza kubva mukati meshoko raMwari bhaibheri, shoko rakafemerwa naMwari pachake kuburikidza nokushanda kwaMweya Mutsvene pakati pedu. Nhasi toda kudzidza pfungwa inobva mukati mebhuku ravaGaratia chapter 4. VaGaratia chapter 4, Galatians 4, tichaverenga verse 3 kusvika pana 9. Tichaverenga muchishona. Saizvozvo nesuwo tichiri vana takanga takasungwa pasi pezvokuvamba zvenyika. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa nomukadzi, wakaberekerwa pasi pomurayiro, kuti adzikinure vari pasi pomurayiro, kuti tipiwe umwana bwedu. Zvino zvamuri vanakomana, Mwari wakatuma mweya unodana achiti Abba, Baba. Saka iwe hauchiri muranda, asi mwanakomana. Kana wava mwanakomana, wava mudyi wenhaka yaMwari. Verse 8. Asi nenguva iyo, zvamakanga musingazivi Mwari, maiva varanda vavaMwari vasati vari vezvokwadi. Asi zvino zvamunoziva Mwari, zvikuru munozikanwa naMwari, modzokera zveseiko kune zvokuvamba zvisine simba zvourombo, muchida zvekutanga kuva varanda vazvo. Mwari vaise chikomborero pakurika kushoko rao nokusingaperi, amen. Tinyengetere pamwe chete. Baba vari kudenga, tokutendai neshoko renyu ramakafemera. Kutenda kuti muchataura kwatiri pamusoro penhoroondo nechiga chekuponeswa kwedu. Tanga tiri varanda, asi taakunzi vanakomana, taakunzi vanasikana, nokuti takapiwa umwana nekuda kwedzikinuro iri muna Kristu Jesu. Tibatsire kuwisa nyaya, nokuti yakabata nyaya yekurarama kwedu neramangwana redu, nyangwe rufu rukatitora nhasi.
ndomunamato wedu muna Jesu nokusingaperi. Amen. Panyaya yekudzikinurwa kwavanhu, yokusunungurwa kwavanhu, Mwari vakaita chiga cherudzikinuro mushure mekunge munhu asikwa, mushure mekunge munhu atadza, mushure mekunge munhu atiza pamberi paMwari. Mwari vakatsvaka nzira yavakagadzira kare nyika isati yavamba. Munhu asati asikwa, zano rakarukwa, denga rakagara pasi, denga rikatarisa rikaona kuti munhu achatadza, but nenga riye rudo rwaMwari runoshamisa. Wonderful love, marvelous, infinite love. Mwari vakaenderera mberi nokusika, nyangwe vaiziva chakanga chisazoira munhu, but havana kungosika iye vachiziva kuti chavakaita nomutoo unoshamisa chichakanganiswa nechitema. Mwari vakaruka zano reruponeso before the foundations of the world. Saka mukati menguva dzino mudikani, toda kudzidza shoma about our redemption, rudzikinuro rwedu. Another part of the overall work of God by which he brought about reconciliation. Munhu atiza panduka nokuda kwechitema, God does another act, another way of trying on wanting to win back men and reconcile men to him. And this act is called redemption. Iri basa raMwari pachake, kwete raakaudzirwa nengirozi, kwete raakaudzirwa navanhu, kwete raakaudzirwa nezvisikwa zvose zviri padenga nepanyika, but raakaruka before the foundations of the world. Wonderful, infinite, marvelous grace. How sweet the sound to save wretched sinners like men and women. Kana pane chinhu chatofanira kutenda nacho Mwari, ndecherudo rwake runoshamisa, rudo rwusingagone kunzwisisika, deeper than the deepest sea, wider than the breadth of the earth and the land. The love of God is so wonderful. Waiwe waiziva kuti uyu wauri kuti unoda aizokuitira izvo, hawaenderera mberi nemba iyoyo, hawaenderera mberi nafe iyoyo. Dai zvaivhurika kuona kuti uyu mwana otoda kuzvara uchatikwidza BP, vamwe vachikwidzwa ndege, hataenderera mberi nekuzvara vana vakadai, but nengari yekuti hatizivi, gone. But zvozotirwadza kumberi. Zvino Mwari pauzima anoziva mberi kusati kwasvika, anoziva the end before the beginning begins. He knew that man is going to fall, but because of his infinite love, marvelous love, wonderful grace, he went on to create men despite knowing clearly that man was going to pierce his son with a spear in the side, knowing clearly that his son one day will hang on the cross and die a cruel death at the hands of men. But God, because of his wisdom and love, went on to create. What love, what marvelous grace, that a sinner is saved after sometimes deliberately sinning. Kangani katinoita nehoni, kutotadza nehoni, but Mwari voti rudo rwangu rwakadzika kudarika pakadzika penyanza, voti mutadzi anoregererwa. Mwari ngavakudzwe mangwanani. Redemption deals specifically with the problem of man's sin. Nyaya yeruponeso ine chekuita nedambudziko rechivi chemunhu.
nokuti scripturally kana chiverenga bhaibheri shoko raMwari rinoburitsa pachena munhu anoonekera kana achipikichiwa neshoko raMwari. Munhu anoonekwa semuranda wechivi. Muranda. Man is enslaved in sin. Munhu muranda wechivi. Man is a servant to sin. Man is a slave to sin. Saka kana Bible richipikicha munhu rinomupikicha semuranda muzvivi, muranda wezvivi. So redemption now comes to deal with the problem of slavitude yemunhu muchivi. Oitwa sei munhu kuti aburitswe muuranda? Galatians yoti aiwa naizvozvo kare uyu asati asvika mukomana wakazvarwa panguva yakafanira. Iyemi makanga muri varanda mune zvekuvamba zvenyika. Chii chakaitika pakuvamba? Nyoka yakati kumukadzi haungafi zviro kwazvo. Munhu onei kuti muti wakanaka kuti ukadyiwa ukangwadza munhu. Mukadzi ndokutora muchero wemuti ndokudya, ndokupa murume wake ndokudyawo. Naizvozvo vachingopedza kudya, nyadzi ndokukunda rufu. Munhu nomukadzi wake ndokuzviona kuti havana kusimira, ndokubva vatiza kundohwanda pamberi paJehovha. But nengari yekuti Mwari vanga vakairuka zano kare mudikani. Before we were, he was. Before we sinned, he had forgiven. Hallelujah, church. Changosara ndezvekuti munhu atende but zvakatorukwa. Mwari vanouya muEdheni kotonhorera. Vanowana munhu atiza achisonanidza kuti apfeke. But nyaya yake yekuda kuzvidzivirira pachivi haina kushanda. Man cannot save himself from sin. It's impossible. Kana pane chinhu chakaoma kuzvibvisa muchivi. Unomboona kana waita chinhu so uchida kuzvichenura unogona kutowedzera kuzvisvibisa nekuda kwekuzvichenura. Wakamboona kana munhu abviringidza zvinhu kana akakanganisa akaita zvisizvo achida kuzvidzikinura kubva muchivi chaaita munhu, unotoshandisa chimwe chivizve kuti avharidzire chimwe chivi. As a result munhu unoramba achinyura mumatope. Munhu unonyepa kuti avharidzire kunyepa kwaakaita zuro. Munhu unouraya kuti avharidzire kuba kwaakaita nezuro. As a result anonyura deeper and deeper muchivi. Adamu unotiza pamberi paJehovha. But Mwari nokuti vanga vakaruka zano mudikani, vanotevera Adamu voti uri kupi? Adamu oti ndanzwa izwi renyu mumunda, ndikatiza nokuti ndanga ndisina kusimira. Bhaibheri roti shoko raMwari, Mwari vakati kumunhu, ndiani wakudza inga wangogara wakadaro wani mazuva ose? Azokudza ndiani? Pane zvawaita zvakonzera kuti uzoita izvi zvekutiza. Saka chawaita unenge wadla. Saka pakudya kwawaita kwakonzera iwe ungofunga kuti uchasvinura, uchakavhira ugoita Mwari. But wava munhu anotiza pamberi paMwari. Saka uchina ukama naMwari. Pakutodiwa reconciliation mudikani. Pakudiwa kudzokedzana pakati pemunhu naMwari. Saka God performs an act of putting enmity between man and sin. Kuisa ruvengo pakati pemunhu nechivi. But nekuti chapinda muropa, munhu wamutadzi from within, God had to send his son
in the fullness of time, born under the law, to redeem those who were under the law. Chirikunza under the law chi. Ziri, 1 John chapter 3 verse 4. Anina unaita ziri. Iya unadarika wa murairo. Chinongonzi chivi, according to the Bible, the word of God, ndiko kudarika murairo. Saka chakaitwa na Adam mwide. Yes, the act was eating, but spiritually, the act was transgressing the law. The act was breaking the command of God, going across limits. Teramigan, munagoni kurarama, asinamurairo wamari. It's impossible. Agoni kuwamana komana pamsha, kanasinga teberi mtemo ya baba. Na izo zoi makapiwa umana hweni. Nokuti makatengwa ne mtengo. Mwari wakatoita chito chekudzokezana nemunhu nokuti wakangatadza asisakodzeri kuva mwana waMwari sezvinongoita mwanakomana pamusha. Kana apandukira baba vanokanganwa zvavakaita vachibhadhara fisi. Baba vanokanganwa nguva yavaivara vakasinura namai vachichemerwa nemwana arwara. Kana mai vanogona kukanganwa vakazvara. Bhaibheri rinodaro. Can a mother forget mwana wavo vanoyamwisa? Kana zvigoneka, which means it's possible. But ina handingakukangana. Teerera mudikani. Mwari havakangani munhu wavakatendera kuzvagwa panyika. Iwe ndinoona wava kure. Ndinoona kunge usaponeseke. Ndinoona kunge zvawaita zvakurisa. But regani kutaurire, the act of God was fulfilled in the fullness of time. Zviri kungotsvaga kuti nguva izare yekuti shoko rikusvikire sezvari kuita nhasi, kuti udzorerwe mwana wako, udzokedzane paukama naMwari. Nekuti tose takatadza tikasasvika pakubwinya kwaMwari. But Mwari pakuzara kwenguva wakatuma mwanakomana wakazvarwa pasi pemurayiro kuti adzikinure vakaberekerwa muzvivi, nokuti zvivi zvakabvira kare kumadzibaba edu. Naizvozvo mapisa remayoti takaberekwa nembereko yechitema, saka hatigoni kuita zvakanaka. Chatarerekera kwachiri kazhinji kutadza. But Mwari havaneti ndinofarira Jehovha Mwari wekudenga kuburikidza neministry yaJesu. Mwari havaneti kuteverera munhu. Munhu anganeta kuteverera mwanakomana waakazara akamubhanisha from the home. Murume anganeta kutadzirwa nemudzimai waakaroora akaenda naye kukoti vakaita divorce. Mudzimai anganeta neakamboti I love you akataura kuti I'm tired ndinoenda kumusha kwangu. But Mwari havapedza nemunhu kana achiri mupenyu. As long as a sinner is living, God is in the business mudikani rekutsvaka reconciliation. Jesus in the heavenly sanctuary is in the business of interceding for men, so that man, sinful as he is, can be reconciled back to God. God's arms are always open, waiting for the day and the hour and the minute when a sinner will respond to his love. Whenever a sinner responds, doesn't matter, my dear brother, my sister, whether in the deepest of the depths of sin, when Jonah cries even from the belly of the fish, God hears the prayer and God makes the fish kuti inorutsa Jonah aite basa. Asina mosha Jonah angaramba kuteerera Mwari, but Mwari hapedzerane na Jonah kusvikira Jonah aponeseka. Asina mosha mudikani. Mary Magdalene angaite zita reguta nechivi,
But the redemption process does not finish with men. As long as man is still living, God appeals to men and invites men to life. And this life is in Jesus Christ. I want to appeal to someone this day and time that it doesn't matter how deep you have gone. But yes, but now, but now, as long as you respond to Jesus' bidding, as you respond to God's word, as you respond to the love of Jesus, which knows no limits, which knows no race, which knows no language, which knows no color, which knows no social status, which knows no economic status, the love of Jesus, which invites men to life, invites you, my brother, my sister. Nokuti mauri kutambira makatambira vazhinji vakasadzoka. Irombo rakanaka mdikani kuti urambe uri muchivi, but nyasha ndo dziri kungowanda. Romans chapter 6. Nyasha ndo dziri kungowanda mdikani. Tambira muzvivi here vadikani kuti nyasha dziwande. Chinofanira kuwanda inyasha kwete zvivi. Kana zvikawanda nenyasha dzinowedzera nokuwanda. Saka Mwari chavari kungoita mdikani, pauri kutadza zvoita kunge zviri right, pauri kutadza zvoita kunge vasingabvunzi, pauri kutadza woita kunge uri kutobudirira. Mwari vari kuwanza nyasha mainini, vari kungowanza nyasha kwamuri mukoma, vari kuwanza nyasha baba, nokuti is in the business of reconciling you to him, silently but sure, surely but powerfully but silently. The Holy Spirit is wooing you to Jesus, the Savior of mankind. Kuti dzoka nguva yenjodzi isati yasvika. Teerera muparidzi anotaura chapter 12. Rangarira vamusiki pamazuva eujaya, nguva yenjodzi isati yasvika, namazuva akaipa asati akuwira, pauchazoti handifariri chinhu, pauchazoti handichanzwisisi zvinhu, nokuti nguva ichauya yekuti nyasha dzichaguma, mutsa uyu uchavharwa, Jesu omene pachake uchadanidzira it is done, achasimuka pachigaro chaakagara. Kana agara akagarira kuponesa vatadzi, kana asimuka Adani unotaurazve, ipapo Mikaeri uchazosimuka vadikani. Kana asimuka pachigaro chaakagara ezvino, chaari kushanda to reconcile men to God, to bring back men from death to life, giving men opportunity to live again, men opportunity to bounce back to God. Kana nguva yaringana, mutsa uchavharwa mdikani, pachanowedzerwa it is done, it is finished. Kana zvapera perfectly done, finished. The business of giving men chances is closed. Kana avharwa mukana, nyangwe mutadzi akatadza rune zana achitendoka rune zana, nguva yekuponeswa inenge yavharwa. Saka nguva ndinhasi mudikani, in the fullness of time, God wants to save a sinner. A sinner can be saved by faith, by grace and faith in Jesus. Tera mdikani mangwanana, chinotiponesa chi? 1 Peter 1 verse 18 na 19. Chii chinotidzikinura ichi? 1 Peter 1 18 na 19. Muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinoro, hamuna kutenga nesirivheri kana ndarama vadikani,
nyaya yekuponeseka kwemunhu haitwe nemari. Pada panaenda kunyengetedza akati isa mari apa uponeseke. Hatiponesewe nesirivheri. Pada panaenda kunyengetedza akati kutenda kusina mabasa kwakafa. Kwakafa. But mabasa aponesi. Chinoponesa kutenda muna Kristu Jesu. Mabasa weta mafruits ekuponeswa. Hatiponeswe nesirivheri. We can't pay ourselves to salvation. We can't pay ourselves to eternal life. We can't pay ourselves to the inheritance which is in Jesus. We can't pay ourselves out of sin. We can't pay with gold or silver. We can't pay with money or whatever methods of payment dzinoitwa panyika navanhu. Hatiponeswi nezvinora. Hatina kudzikinurwa nezvinora. Verse 19. 1 Peter chapter 1 verse 19. Asi neropa raKristu seregwana risina charingapomerwa. Asi neropa raKristu. Regani kutaurire rimwe gore zvakaitika. Pamuchinjikwa wakatifira. Wakatichenura zvitema. Ropa rake rakawerera. Mbiri kugwayana. Pamuchinjikwa wakatifira. Saka regani kutaurire mudikani. Kana wainyodzika muchivi. Nyika yose yokuziva nezvivi. Kusvika iwotozviudza ndiri mutadzi ndo basa rangu. Kusvika usanyari kana kubuda pasocial media. Uchitaura kuti ini ndo rangu randoita, ndotengesa muviri. Uchitaura pachena kuti tinopaza, tinotora, tinodzipa huro vanhu chitorera. Hazvichatyisi mazuvano. Kusvika wotonzi celebrity nokutaura sina basa. Wadzika muchivi. Kusvika wave identified nezvivi. Kudarika kuidentifyiwa nezvakanaka. Kusvika waita mbiri yembuka mhiri kwamakungwa nekuzikamwa nokutadza muzvivi. Regani kuudze mudikani. Hatidzikinurwi nemari zhinji. Hatidzikinurwi nembiri yavanhu yapanyika. Nekuti mbiri yavanhu mwenga unoguma. Chigume asikana kudya kwemurwere. Kudya kofa chigume. Mbiri haidzikinuri. Pfuma haidzikinuri vana baba. Mbiri haidzikinuri vakomana. Mazita nemutsindo hadzikinuri. Poti hakuna rimwe zita ratakapiwa ratingadzikinurwa naro kunze kweraJesu. Ndoroga rinoti rikaimbirwa kana varwere vanoporeswa. Ndoroga rinoti rikaverengwa kana vari mujere vanotendeuka vari mumadziro behind bars. Ndoroga rinoti rikaverengwa nyangwe vakamboitwa maempowerment projects kuti vabude muufeve vanogona kufeva vaine mari dzavo. Patiri rikaverengwa vakanga vari vana haga zvifeve vanoita vana mbuya vaJesu. Regai kutaura mudikani. Vaive mhondi vana Sauro weTaso vanoita vanyori veshoko. Votaura pachena kuti for me to live with Christ, to die is gain. I know nothing but Christ and him crucified. Christ the hope of glory. Regani kutaurira mudikani. Ndoroga vara. Zita rinonzi Jesu rine ropa rakadeuka pamuchinjikwa. Ndoropa roga rine value. Kwete ramakwai nembudzi. Kwete ramakwai namadhongi nemombe. Nyangwe ringava zvakakora zvapanyika. Haridzikinuri kunze kweraJesu. Iroro rikadzikinura mbavha. Inoita treasure kuchechi. Hapashote kana sendi. Nyangwe yanga ichibodya payakasungirirwa kubasa. Anotendeka. Zvekupedzisira pakupedzisira.
Jesu oti, well done, good and faithful servant. Reka ndikutaurire mudikani, ndozita roga rinoti rikanorengerwa vanoda kufa, vanofa vaine tariro. Ndoroga zita rinoti rikanorengerwa nemuchato yoda kuputsika, inodzokedzana panzvimbo. Nokuti kana munhu amuna Kristu, chachisikwa chicha, zvekare zvapfuura, zvose zvazvitsva. Ndoda kunyengetera nomwe munhu panguva ino anoti, Mwari ndibatsirei, I've been a slave to sin. Kusvika vamwe vaimba kuti I'm a slave to music. Music haiponese. Chinoponesa ndiye Jesu anoimbwa munziyo. Zita rake rikudzwe. Sweetest carol on seraph's tongue is the name of the great physician, Jesus Christ. I want to submit to you that it's only a prayer away, it's only a response away, that you can be saved from the deepest depths of sin, from the merry clay of sin. You can be redeemed by the blood of the Lamb. For there is a fountain filled with blood, which flows from Emmanuel's veins. The vilest sinner anogeza imomo unosambwa naro. Ndoda kunyengetera newe mukati menguva dzino. In Jesus we have the redemption from sin through his blood, and we have forgiveness. Is it your desire kuti upiwe umwana wako, upiwe inheritance in Jesus, upiwe hunhu mkoma wekuti ukataurwa pavanhu panonzi pataurwa, mupiwe hunhu vatete wekuti mukasimuka zvinonzi hayi vanyararai mai vari kumbotaura kuti zvigoneke. Gezwai muropa raJesu, ndomega mune ruponeso, the act of God of dying to redeem a creature. What matchless love. If it is your prayer, raise your hand wherever you are, my brother, my sister. Nakunyengetera newe kuti uwaniswe inheritance iri muna Jesu. Just believe, respond to Jesus' call. Come to me, you who labor, come to me, heavy laden, I give you rest. He transforms you into the divine similitude. I am praying with you. Baba vari kudenga ndokutendai neshoko renyu kana taridzidza rinotishandura from sin to life, from bondage to freedom. Gamuchirai maoko evana venyu vakasimudza maoko, muvagamuchire. Hazvinei kuti vakaitei, nokuti Mwari hamutsvaki kuti vakaitei, but munotsvaka kuti vauya kundiri ndivanani. Whosoever believeth in you will not die, but have eternal life. May you declare them as justified, and may the process of sanctification begin. Muupenyu womurandakadzi wenyu, muupenyu womwanakomana wenyu, muupenyu womwanasikana wenyu, preparing them for translation into glory, when this mortal body will be changed into immortality. Ndokutendai neshoko iri rakasimba, kana raverengwa rikadzidzwa, rinoshandura vatadzi voita masaints, yorava mazita edu mubhuku roupenyu, muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, ponesi munyaradzi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi, muri
changu mupenyu wese kananda mudima apo ndinochema Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi tenzindo musimbira shamwari yeidi ndinomuda kupinda vanu vese pasi Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi murirufaro rwangu mupasiredima ndofarane mwikwazo mudangaro renyu Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi Jesu mnunuri wangu muririo rwangu andina imwe ama inopinda imi Jesu